hatizive pamwe munhu ari kudya vana ende ari kuuraya vana. Ikaka nekala yake negreen ndobva ndakarova ndobva ndakasiya. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese emuZimbabwe Bahasha. Ini ndandichitora tuhuna pane vanhu saka mwana wangu ndiyakati mama oneka chakatakura chikaputu ndo ndati kakarovera ndofunga kuseri kwamadzibaba ndobva kasiya chinhu ndobva katombo siya ndakutoita ndopa ndakabva ndazoti ndikatibvise kajuzi akapapi apa ndobva ndatora kamuti kandaikuratidza apo ndobva ndatosiya ndatsveta pasi saka pakutsveta pasi ndopa ndikanzwa chinhu chiita sechinhuwa shuwa chiitiko chakaitika sitanga tiripo ini ndii ndakapfekedza mwana uyu zvikutaurwa zveshe shuwa anga kafirisi kegreen kane kane white nechitirauzi chacho nenepukeni nemasokisi ndii ndakamupfekedza tikaenda kuguva shuwa ndii ndakachera guva racho rakasvika munomu dhuma rakasvika zvipfeko zvakaburitswa panze izvi takazoshamisikawo tichizonzwawo kuti hanzi zvipfeko zvaoneka zviri panze kaimbwa kakatakura juzi vakaenda kunotsvaga havana mburiona. Ndinonzi George Chiweshe ndini muridzi wekambwa kachona kari kunzi kakawanikwa kakatakura zvipfeko zvemwana. Izvi chokwadi ndakaudzwa naamainini vangu vakasvika ndiri kugadheni vakati inini pananga ndichitsvaga hunuku kambwa ndezvakaita ndakaona kachiuya nekajuzi kegreen kane white ndobva ndati zvakanzi kambwa kenyi kaka asi kajuzi kanga kachinhuhwa kajuzi kako saka inini ndatoonawo kutoti kajuzi akana kunyatsomira zvakanaka saka ndoita sei ndobva ndatoti endai munoona vakuru nevanonamata nani nevava vane guva riri padhuze munoona kuti vakaviga sei because zvikutoshamisa kuti kambwa kadiki kadai kangadaro chokwadi amainini vakayambuka vakandisiya ndiri kugadheni ndokufamba kwavakaita ikoko ina handa kuzozivawo kuti vakaonana navo ana mai vacho ana mbuya vacho vakataura kuti kudii handa kuzoziva izvozvo saka vazodzoka amainini ava vakazonditaurira kuti zvichokwadi kwazoendwa kuye kunotariswa kuonekwa kuti kuguva kwemwana hakuna kuita zvakanaka saka zvichokwadi zvazonzi kajuzi ndekechi kemwana ndakati alright saka pakazoya uyu Brighton iye muridzi womwana neni naivo amaini navo taakuenda kunotsvaga manje kuti paya pawangu akaona kajuzi paya pavakasiya kari handi tonotarisa ipapo zvichokwadi ndobva tanosvika ipapo kajuzi kai takatsvaga nemuneighborhood wedu mumusha medu muno mamubayira takatsvaga ndobva tashaya kajuzi kai takashaya takati ndofunga nokuti imimi hamuna kukadai makaturika padenga kainge kazowanika zvino apa pandofunga makasiya pasi imbwa iyi pamwe kadzoka futi kakatora kana dzimwe imbwa hombe nokuti neniwo ndakatomboona imbwa dzakatowanda ndiri kugadheni kuti dzichitomhanya mhanya dzichibva nokuno kumusoro kumagadheni ndakatovaudza futi ndakati imbwa idzi mamanyira adzanga dzichiita handa kuziva imwe yacho ndeo kwakasiya pfumbu saka zvadaro ndobva ndagara zvangu pamba saka nezuro ndakuti ndakuenda kugadheni ndipo ndikaona ndine mwana wokwamandizha musikana ndakutonochera mbambaira ndiri kuona kakutu kaya kamwe chete kangu ikako ndokari kubuda funo kuye kusaidi kwatanga tichitsvaga kuye takashaya nokuchisango kare koko kane kajuzi kaye futi ndakati izvi hazvisina kumira mushe kuchii ndobva ndatotema shama ndobva ndakarova kakutu kaye ndakati imbwa iyi yaipa iyi iko kajuzi akakaita sei ndikaka nekala yake negreen ndobva ndakarova ndobva ndakasiya saka kasiya ndepandazoti patikazonzwa manje zvinzizvo zvakwa mambo vanzi vari kuuya kuti vaone zvakaitika izvi takati alright sitagaririrawo isitanzizvo varidzi Wembwa mese munotodiwa takati totangira ipapo saka pazouya baba vacho nhasi ava ndatovaudza ndakati shamwari ndonyaya iripo zvakanzi zvichokwadi pane kuuyiwa kuruda kuitwa nevakuru ndakati zvakanaka saka toita sei nenhau yekajuzi kaya kakazowanika imbwa iyei futi kakutu kangu kaya kakauya kuzodhonza futi kambwa kajuzi kaya kwatakatsvaga iko kuye chaiko ndokwakari hande ndonokuratidza unoona
uyo akati manje pazvava manje nekuti kuri kuuya vari kuuya hatichagona kuti ndiende munoita se munondiratidza regai tongozosvitaka 1. Zita rangu ndinonzi Moses Viyashi, ndiri committee member yeBaba Ponga village. Tiri kwaBambo Makope kuChiweshe. Nyaya yakamira zvakadai. Takanzwa nezverufu rwemwana kunzi ashayikirwa nemwana muzukuru wedu. Zvadaro mwana akavigwa semwana mudiki akavigwa vachiperekedzwa nevanhukadzi ndo vanenge vakawanda kunoviga mwana. Vanhurume vazhinji havasvike panzvimbo dzakadaro. Saka zvadaro mwana avigwa tazove nechikadziso chekudzidziswa kuti kuguva remwana kuri kuwanikwa nhumbi dziri panze dzichimhanya nembwa. Zvadaro vakaenda kwasamukuru Sabhuku akavati vasvike kwababo ndo vazosvika nhasi uno kuti vazonzwa kuti zvakamira sei. Zita ndoitwa Brighton Makwasa. Pane nhau yakaitika wakatanga uri musi weFriday takabva pano nemadzimai angu tichienda kugarden. Taenda kugarden kuye takanodiridza. Ndobva tabva kugarden tapedza kunodiridza ndobva taenda tichitida kunoona shamwari yangu tinzwe nenhau yemasowe kuti iri kufambiswa sei. Saka tabva kugarden tichienda takasvika pamwe pamba pavamwe ambuya vatinonamata navo. Ndobva tambogarawo zvedu tichida sekuti tichivamutsa. Saka tavamutsa kudaro ndopakabva pasvikawo amai ava. Amai vasvika tangomutsana. Isusu hatina kuzogarisa ini nemadzimai angu. Ndobva taenda kwataienda. Tasvika kuye tichinogara, hatina kugara nguva yakareba. Takaona kwatumwa mwana. Mwana uya atumwa zvikanzi Brighton uri kudiwa neshamwari yako. Ndobva ndatodza shamwari yangu ndakati ko kwaita sei? Ndofunga inhau yemasowe iri kutaurwa kupi? Wozi amai vasvika ndiri ikoko vatomboti kuungana kuri kurambidzwa nenhau yekuti kune korera. Ndobva tatomboignora paipai tagara. Ndaona mwana uya adzokorora futi atumwa futi. Ndopa ndikati asha handetitese tiende tononzwa kuti zvakamira sei. Ndobva tadzika neshamwari yangu. Tadzika paipai tichinosvika pamba patikavasiya. Ndobva vatiti maita basa kumana. Kwanditi pane musondosi here nemudare. Tatati hongu ndizvozvo sekusekawo. Zvakanzi uyai pano akomana. Tasvika parutivi tabva muruvanze zvakanzi pane zvandaona. Ndandati ndezvipi? Zvakanzi ndandiri kugarden uku ndichitema tuhuni tokuti ndonobikisa. Sandaona kahanda kauya kakatakura kajuzi kemwana. Ina handizive kuti mwana wako akavigwa akapfeka juzi rakaita sei. Ndopa ndikashamisika ndati ini nhau yamuri kutaura iyi hapana chandinotomboziva nenhau yemwana. Ndiri kutongoziva jira chete randikapa madzimai kuti vamonerere mwana. Nhau yekupfekwa kwejuzi kana nhumbi dzaanga akapfeka hapana chandotomboziva. Izvi zvakutondipa ndibvunza amai vacho. Ndovangatoziva nhau ipi? Iyo. Zvakanzi makambokusvikawo here kumusha kwakavigwa mwana? Ndandati sinzi kubva avigwa handisati ndambosvika ikoko. Zvakanzi right handei tonoona kuti kwakaita sei kumusha kwacho. Ndobva ndatoti kumusha kuti ndisvike inini zvinotora kunetsa. Zvakanzi aiwa hande tonoona. Ndopa tikaenda inini naivo amai ava neshamwari yangu. Taenda paipai zveshuwa takasvika. Tasvika ndakatoona machira. Inini chinhu chandikakwanisa kuona tiri kumakuva ikoko, mwena nejira randikapa anamai kuti amonerere mwana nenepi nesocks. Ndo zvinhu zvandikakwanisa kuona ndiri ikoko. Zvadaro ndobva ndati inini kokajuzi kacho kari kupi? Zvakanzi ndakasiya ndakaturika mumuti. Ndati handei.
kwakari kwacho ndaida kuti ndonokatora ndikaise pane zvimwe ndozoudza vakuru zvinhu zvaita se zviri pamwe chete. Satasvika kuye amai vanhu pavakasvika panzvimbo iyoyo vakati ndanga ndakasiya pasi. Ndakati makasiya pasi? Anzi zvino hapasina. Ndobva tambokatsvaga ndopa ndikati hande tonoona kambwa kacho katakura tikadedze kauye panzvimbo kakwanise kutera wema. Dzimwe nguva tingakaoneka juzga ikako. Takatora kambwa kaikai. Kambwa kakangosvikawo ndobva kamirawo ndobva tatanga kungotsvaga ndobva takashaiwa. Ndopa tikazobudawo patikazosiyana naamai ava ndobva taendawo kwatikaenda ndichinoudzawo vamwe vangu vandinonamata navo. Saka ndinonamata navo vacho nhau yakavaremera kuti vakwanise kuita nhau iyi. Saka ndo mufambiro wakaita nhau yacho kusvika nanhasi. Hatisi kutomboziva kuti zviri papi izvezvi. Inini kutanga handisati ndamboinzwa nhau iyi kana kuiona. Kutotanga inini kuona kwangu ndiri kutoona kutoti zvatondinonokera ndiri kutofunga kuti wakatengesa kambwa ikaka nokuti ndiri mupostori. Imbwa yakabvira yakarambwa kumapostori kumadzibaba iyi haitenderwi. Saka nhasi chai kanofanira kutobva ndotengesa. Kutengesera munhu anokada asi ndamuudza chokwadi zvakari kuita nokuti ini handichazivawo pamwe iko ndoka nemhepo dzacho kana kuti kakaberekeswawo handichaziva. Tingati mashoko amuinawo kumhuri yeZimbabwe maererano nechitiko ichi ndofunga tatenderera musha tikaona pamusha wangu wakaradzikwa mwana tikatendereka zvekare nekuri kutenderera nhumbi dzemwana dziri kunzi dzakabuda maanga akaradzikwa. Mashoko amunawo mhuri yeZimbabwe ndapi? Mashoko andinawo mumhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro kune vanonzwa mweya. Chiitiko ichi chiri kundirwadza nekuti hapana chandiri kuziva kuti mwana akatorwa nembwa here kana kuti chivanhu chakaitika. Saka ndinokumbira kuti mhuri yeZimbabwe kune vanobatsira 0718 220 195 0718 220 195 tidzodzo namba dzacho. Ndo mashoko edu chete. Tiri kurwadziwa nechiitiko ichi asi chamboitika. Tinokumbira kubatsirwa nekukasika kuitira kuti zvikasike kunge zvapera zvibude pachena nekuti apa zvangotorwa chete asi zvabuda. Tida kuti zvibude pachena zvizivikane neakaita kana chiri chivanhu kana chisiri zvizivikane. Ndatenda. Tinokumbirawo kumhuri yeZimbabwe tibatsirwewo pachiitiko chakadai so. Uyu muzukuru wangu, mwana wanzvadzi yangu. Mwana uyu haasi wekutanga. Tingati pakuberekwa mwana wechitatu. Wokutanga akashaya. Uyu akane mudzimai. Wechipiri nemudzimai waanaye izvezvi akashaya. Chiitiko chakadai hatinambochiona nekuti mwana uyu akavigirwa kukomani, kuHarare kukomani. Wechitatu uyu ndiye avigirwa kunoko ndopataona chiitiko chakadai so ichi. Saka inini saatete ndiri kushungurudzika zvakanyanya nokuti pakarwara mwana uyu pese ndichinomutora kukomani pese achirwara ndanga ndinaye kusvika pakufa ndanga ndinaye. Saka ndiri kurwadziwa. Hatina chatinacho kana mari kana mombe kana mbudzi. Ndofunga musha wacho mangoonawo zvauri. Saka tikungokumbira vane moyo une rudo kumaprofita kana vanobatsira vabatsiri vane tsitsi nemoyo une rudo vagone kutibatsirawo pachiitiko chakadai. Hatizive pamwe munhu ari kudya vana iye ndiye ari kuuraya vana. Hatizive. Saka ndinokumbirawo kubatsirwawo. Tatenda.